tinoona isusu kuti michero yesango inotibatsira mune zvakawandisa zvikuru, kunyanya kunyanya takatarisana nematamba, tinoona isusu kuti vanhu vane kensa inokwanisa kubatsira kuti kensa idzinge ichidzoka uyezve usabatwe, uyezve kuti isanyanyomhanya ichienda mberi. Uyezve tinoona isusu kuti panyaya yekuti munhu kana achizvimba inogona kugadzirirawo zvakare izvozvo. Kana uchinzi une malaria inogona kurapawo futi kunana malaria. Uyezve tinoona isusu kuti kugeza muviri wako inogeza muviri, uyezve nekugadzirisa ganda kuti wotoitawo kaganda kechisikana watokura. Saka tinoona isusu kuti mutamba chinhu chinobatsira zvikuru panyaya dzeutano neupenyu hwedu semafruits. Apa tiri kutaura zvinorapwa chete, asi udyo huri mukati tinoona isusu kuti mune udyo hwakawandisa zvikuru, ngati maminerals, asi munana iron nezvimwe zvakawanda zvinenge zvirimo mumazhumu kana kuti mumatamba edu. Iro riri ndofunga kuti rakato ndiri mukuona muto uri kubuda, unogona kugadzira zvinwiwa, unogona kugadzira zvakare wine inonaka uyezve inovaka mwiri. Tione isusu kuti damba rikatorwa rikanatsovhurwa moburitsa izvi zviri mukati, mhodzi, rinokwanisa kugadzira iyo zvinoshandiswa mukuridza percussion band yevana vechikoro kana hosho dzekuchechi. Togona kushandisa izvi. Vamwe vanogadzira kushandisa zvinobatsira kudzidzisa vana kuchikoro. Saka tinoona isusu kuti damba rine zvinhu zvakawanda zvarokwanisa kushanda kurapa, kudya sechikafu, kunwa sechinwiwa nekutambisa matoys evana.